Ndichikutambirai zvekare pano paTerare 263 pano pachange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani paTerare 263 usubscribe mahara wotena on the notification bell so that patinodzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera padapo uchange uchiwana nyaya dzezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka kana uchiri munyowani, don't forget to subscribe and turn on the notification bell. Uyezve malikes enyu akatikoshera. Muri kuona maupdates muri kupiko, ndichatapota ndichidoma nemazita enyu ndichinhonga one pamatop fan achiona nemazita enyu. Mese muri matop fan, but pane vandichanhonga vanokasika vaya kukomenta, vanoshare mavideos edu, vanogara vachibatika pana panyepenyuro yaTerare 263. Sekuziva kwamunozviita muri yeZimbabwe, atinonokere nyaya dzachona tichifamba nenyaya dzezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Pane video randakabva kuposta, video iri harina mazuva akati wandei remaovhets aifarira kuti avakirwa ma2 rooms. Nhasi ndine rimwe video reumwe muovheti chabuda masocial media akavakirwa imba. Ende anga achipembera kuti chirongwa ichi chakanaka. Ndinokumbira kuti zvadofika comment section after wapedza kuona video. Sekuziva kwamunozviita muri yeZimbabwe, maupdates epanapa ndinoyana ndakamabatanidza. Asi izvezvi ndeuya neiroro chete. Ndati like this video rino rifambe kuhama neshamwari, rikasike kufamba tokasika kudzoka neamwe maupdates. haTerare 263, haTerare musi watamuka. Nguva nenguva tinge takasvinura sedemba. That we need this video. Hello baba makadini. Makasimba here mwana. Tiri nani? Tiri kunoku kuMashonaland West, kuZvimba North. Kunoku kumaplots panova ipo paparurwa chirongwa pamba penyu cheboho chekuvakirwa imba uye nefund ichauya nemukuru wenyika. Imimi muri kunzwa sei nechiitiko ichi semuovheti? Inini ndozipa comrade Mapiki. Ndiri muno muZvimba North pano panyurenzi paplot number 50. Kunzwa chirongwa ichi inini ndikataura kuti inini ndiri kufara, ndakutoti tiri kufara because ndaonawo maveterans vamwe vangu vauya vachiona launching iri kuitwa, vachitarisa zvaitwa napresident kuti taisirwa mabhoro vari kuya nepano, ndikuona vari kufara. Saka inini ndatoona kuti ndikati ndiri kufara ndega, handikati ndotochiti ndatoona kuti vamwe vangu maveterans ari kufara nechirongwa ichi chataitirwa napresident. Saka chirongwa ichi chakakoshera imimi sei uye nemhuri yenyu uye nemamwe maveterans ari kunze? Inini ndiri kuti kukosha kwachakaita ndokuti izvozvi mukuona magariro atakaita pano matanga maona anga akangowakwa asina izvo mvura kana taanayo, ndinokwanisa kuti pamba ndiri kunwa magariro ekugara zvakanaka, ndotiwo pamwe ndofunga kuisa mafish ponds, okuisa mafishing ponds pano pakayati panapa. Then imbawo kana ndine kamba kana ndagara nako ndakutoona kuti patoita kunge ndakutoitawo kaguest house, kana vakauya vanouyawo vaenzi vakupinda umomo. Ini ndiona kukosha kwazo kuti kunyanya kukosha kwandaziona sacomrade. Ndatoona kuti shuwa president Shumba waita Shumba nokuti tatoona neweight sinzi isisi tauya muno semaveterans takati nekota yedu yataipinda mafarms muno mutichinzi tine 21% yedu yemaveterans. Saka taigara pa each farm taitwa 55 maveterans. Saka takatiitwa isort of deployment tichiri kuma 2000. Saka taitogara sedeployment semasoja ari mumafarms. Saka takanga tatoreruswa because masi yatanga tinayo yanga ichiona kuti kuuya nepesenti yawachisuti maovheti. Saka toona kuti izvi guys zvabva zvakosha neweight yekuti yatapuwa napresident kuti vanhu vakunatsa kuona kuti chokwadi ava vakashanda vakarwa hondo, ava vakuti vakutikwa napresident vaonai. Isu totaura kuti komanda wedu makomandas edu anatsa kuona kuti takurumura vana vedu. Kurumurwa dai pari pachishona kuti mwana anga ari mudzimai wake ari mumba akushurumurwa nababa, kureva kuti kurumurwa takutoti izvozvi dai baba vachifunga chete kungotipa kana maloans anonzi maloans guarantee, urega kuramba uchingoshumpawo. Ukaona akagarantii haucharamba uchingoti ukatoshaiwa wakuda kuenda kuna president wakuda kuti unenge watooneka garanti kako sende zvakaitwa title deeds yetecha mufamu, zvinova zvatadza kuti wakwanisa kuzoitawo kuti mwana ane musha wake. Aiwa, tinotenda. Mungasiyire shoko ripi kune mamwe maveterans enyu ari kunze? Inini ndachingoti sekuona kusiyawo shoko makomrades kana usati waona wasati waitirwa unenge uchiona kuti nokuti hauchina chakuchiona, ndikutosiyirewo shoko rokuti kana muchida palonjwa mboyayo muchiona muchidarika, zvinoita kuti muencourage kuti baba
chokwadi kana zvawakati ndakubuditsa vana vangu ndakuvaita mabhoro chokwadi raitwa ndiri zvandikusiyirawo pana vamwe vangu mahobby plus ndafara mashefu edu aiprovince ese anga ari muno yaila kesi yatakati ndatozonza kuti nashefu wamaiya wanga adarika zvavachienda kuvhenyu asi ndo zvandikusiyira kuti hazvinofadza uzi tova taona kuti zvakasimba aiwa tinotenda.